Tinotenda Mwari nenguva ya atipa. Regai nditore mukana uno kukwazisai mese nemuzita raishe wedu Jesu Kristu. Tinotenda Mwari. Nhasi tichada kutaura pamusoro pe the power of prayer, simba remunamato, the power of prayer. Ndoda kuti uzive kuti prayer is the powerful tool more than atomic bombs. Prayer inoshandura zvinhu. Tine records from Genesis to Revelation, or from Genesis up to today, yema testimonies ekubata kwesimba remunamato. So whatever zviri kuitika muupenyu hwako, remember the devil's purpose is to stop you from praying or to disturb your prayer life. Haadi kuti unamate uve ne relationship na Mwari. So Mwari vachisika munhu vaida kuti vange vane communication naye. Ndosika Bible rinoti Mwari vaiuya vachishanyira Adam every evening vachizoita interact na Mwari nemunhu wavakanga vasika. So I want you to see that prayer is a powerful tool yaunogona kushandisa kuchinja situation. But we are living in a generation where the people are discouraged and some are no longer praying. Some are prayer life yavo iri weak. But ndoda kuti patichapedza this preaching unge waziva kukosha kwesimba remunamato. I will go straight to the Bible from the book of Romans chapter 10 verse number 13. Bible note, whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Whosoever, regardless of your gender, apaskubiswa gender, background, your history, whether you're white, you're black, you are from wherever background, you are short, you are tall, zvisinene zvauri, you are a woman, you are a meno situation yaunga pairi. State ya my excuses atingapa because people always give excuses. Like my ziva situation yangu. Atine ine situation. Bible rati whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Aninani achadana kuzita raishe achaponeswa. So kana uchikwana mu whosoever ndiwe munhu wandiri kutaura newe. Kuti ukadana kuzita raishe kwete umwe munhu akakudanira, but ukadana iwewe kuzita raishe uchaponeswa. Whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. So that's the power of prayer. Whosoever achanamata kuna Mwari, acha communicate na Mwari, achadana kuzita rashe, zita ra Jesu. Ndosika John chapter 14 verse number 14 says, in my name you shall ask anything in my name and I will do it. So nyende kudana kuzita rashe uchawana zvaunoda. So pane zvazvinozotaura zvazvo because pane ma conditions ari panapa anoda kuti iwe umaone. Ari kunzi pa verse 14, how shall they call on whom they have not believed? How shall they believe on whom they have not heard? How shall they hear without a preacher? How shall they preach if they are not sent? So urikuona kuti Mwari vari kuratidza kuti panofana kunge pane munhu anotenda. Kuti usati wadana unofana kunge uchitenda. Ndo pari kutobvisa vamwe pavari kubva ipapo. Usati watenda chii chiri kuitika? Unofana kunge wanzwa because kutenda kunouya nekunzwa. Usati wanzwa panofana kunge pane muparidzi. Usati waparidza muparidzi wacho anofana kunge akadanwa naMwari. That's why the devil is trying to disturb zvinhu zvese zvaMwari. By what? Pane vanhu vari kungosumuka asina kana Mwari vamudana. And chii chaari kuzopedzera aita? Ari kupedzera aparidza ma-ideas, ma-opinions, opsiya shoko raMwari. So there should be someone anodanwa naMwari kuti auye ne-message oparidza vhangeri. Aparidza gospel, panofana kunge pane munhu anonzwa otenda. Kana atenda vhangeri raparidzwa riya odana kuzita rashe. Bible ndo parozoti whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. So chonoti vazhinji vari kunamata vasingaoni ma results. Why? Because they don't know how to approach God. But we only approach God through his word.
Tino approach Mwari, I think ndakambodzidzisa last time panyaya yekuti iyo we approach God through the word. Kuti tive ne faith, tive ne confidence, tuwane ma results paminamato edu. You must have faith, because without faith you cannot please God. And faith cometh by hearing the word of God. So ndo pari kudiwa preacher kuti auye ne shoko ra Mwari, not my ideas ake. Not because Bible not let every man's word be a lie. Every man's opinion. No matter matendera na muri 1 million or 6 billion or 8 billion, matendera na mese pasires. Kutaiwa no, we are agreeing on this. Every man's word is a lie. Only God's word is true. So in other words, Mwari vari kuda kuti comply to his own word. And ikaudova true faith isingaitwe shaken by anything. Put your confidence in the word of God. Ukangoziva kuti shoko ra Mwari rinoti zvakati, the word of God is saying this, then you believe it, and that will settle the one thing up. Zvinobva zvapedza challenge yese yauta go through. Nyaya ndeyekuziva mapromises aMwari. Nyaya ndeyekuziva kuti Mwari vacho vari kuti chii, uye tova approach say what is God requiring. Vari kuda faith. And the faith haisi kuti I build on what? On creeds and dogmas. I build on whatever vanhu zvavaka agree on certain maybe conference, or zvavaka agree panasia council, then they agree kuti tofanira kumira nezvizvi, toda kumira toenda through Mary, toenda through this. Mwari avafadzwi nezvinhu zvavanhu. But chiri kudiwa naMwari is to have confidence in him through his word. Mwari vakati chii, ndozvo vari kutoreva. And the faith is zvainoita inotora Mwari pashoko. When God speaks, we believe. When God speaks, it's true. Mwari havanyepi. Mwari havati kutamba hangu savanhu. Vanhu vakakupa promise nhasi, they can tell you tomorrow, kutaiwa I was joking. There are people. Those are Numbers 23:19 says, God is not a man that he should lie, neither a son of man that he should repent. I want you to know that God cannot lie. And Mwari kana vataura vanosvinurira shoko iro. Jeremiah chapter 1 verse number 12. For I am watching over my word to perform it. That means my business yakasvinurira pashoko. So uchaona kuti chii chiri kuita kuti vazhinji vadane, vashaye simba muprayer dzavo, vari kunamata minamato isina shoko raMwari mairi. Kunonzi asking amiss, zvisina kana plan yaMwari. But chiri kudiwa Mwari, God answers his own word. Kana yasvika panyaya kuti Mwari vataura shoko ravo, vanorisvinurira. Iwo ngoti Mwari makati tosangana pashoko renyu Mwari. And Mwari vari ready kuperforma whatever miracle. Reka ndikutaurire this, kuti any man anobhelieve Mwari. This is a quote from one of my favorite preachers. Anotaura zvikanzi, any man that believeth God and take him at his word, no matter what the situation is, God will perform a paradox for that man. And another preacher not here. Sometimes we don't need to beg God, but we have to act according to his word. So kana uchida prayer usingazofesi disappointment, go through God's provided way, and that through the word of God. No matter which is rather Mwari ma promises, we are une confidence nenzira yakanzi neshoko raMwari uite. Mwari vachauya not vari kuremekedza iwewe uri kunamata, but vari kuremekedza shoko ravo ravakataura. Saka chasunga Mwari is the word that he said to you. So God is obligated to his word, not to us. If you stand before God and you say, Lord, there was this great man who spoke these words, God will say, let this great man come and perform his own words. God will say, angauye zvakaite shoko rake handiye akataura, wati ndiani zviya? This great man. But ukaenda ukati Mwari ndimi makazvitaura, you said that. Ndakazvitaura papi? Muma promises enyu Mwari. Maybe makazvitaura through the prophet Jeremiah. Verse number Jeremiah 33 verse 3, call unto me and I will answer thee. I will show thee great and mighty things that you know not. You stand there and you say, Lord, here's the scripture. You said it. And now I'm believing. I'm calling upon you, Lord. I need, Lord, to see the interpretation of this word.
And you know, God is the interpreter of his own word. Mwari vanodudzira shoko ravo. Havadi munhu anouya kuzovabatsira. So when he said a virgin shall conceive, he was going to come with the interpretation. I think we are going to discuss about that next time. But what I'm saying as I'm closing, there is power in your prayer. Jabez prayed and he received from God. Said, Lord, enlarge my territory. Bless me indeed, Lord. Enlarge my territory. And the Bible said God granted his heart desire. Hannah prayed and God blessed her. Apana munhu akadana kuzita raMwari watinotarira muBhayibheri akarekodwa asina kuwana answer yake. Jacob prayed. So all those people who were recorded, they got their answers. So that means you are one of them. You should be one of them. You should join them. Because maybe when you get to heaven, pachange pane nguva yema testimony yekuti Jacob will be telling his testimony, Hannah will be telling her testimony, and Jabez achange achitaurawo testimony yake. What will be your testimony? Uchazotiwo chii wewe? Dauti paunopinda in prayer, enter before God with confidence. Siyane zvakawanda discouragement. I don't know, I don't care whatever you went through, whatever discouragement, whatever the sins that the devil is always condemning you and say you are not worthy, you are not the right person. But forget about that. Just make sure that you are in right books with God. And you say, Lord, I'm sorry for all my sins. Then you ask in confidence. Uti Mwari chindipayo another beginning. Ndipewo mwemukana once more, Lord, like Samson. God is ready to answer your prayer. God is willing and God is able. Don't limit God. Don't ask how. Don't reason God. Just go and pray whatever you desire. The Bible says when you pray. So prayer is a language yatinofanira iri universal kana kuti Mwari yavaka instructor vana vavo kuti vanoda kutaura nesu through prayer. So when you pray, just believe God and pray through the word of God. When you are quote the word of God. Show God his promises and God who is ready to answer you. The Bible says a double-minded man will not receive anything. Sometimes we try to approach God with a mentality, my mind, zvakawanda mfungwa dzedu, tine options kana maybe kungotrya kuti kana Mwari vakada aiwa Mwari vanotoda kana vazvitaura mushoko ravo. Mwari chinhu chinovabata ishoko ravo. So chavanoda will yaMwari, perfect will yaMwari, tinoiona papi? In the Bible, in the word of God. So haufaniri kuenda une double mind. Haufaniri kuenda usina that conviction yekuziva kuti God is ready to answer my prayer. So whatever you desire when you pray, believe. Toda kuti uve a prayer warrior. Toda kuti even une hama dzako dzinorwara, learn to pray for them. Sometimes there are people that I pray vatinonamatira, vatinonamata navo something, and vamwe vacho unozoona kuti vakunyanya kuisa confidence yavo in the preacher until sometimes ndopedzisira ndakuti aiwa no, just pray on your own. And over our testimony ari ega, because our purpose of preaching is not for you to put your confidence in me. I'm not God. I'm a man. I can change. I can fail. I can die. But there's only one who cannot die. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Put your confidence in God as you are going to pray. Isa kutenda kwako muna Mwari. Mwari vakuropafadzai. God bless you so much. Be a prayer warrior. God bless you.